Jesu anofarisa varombo inzwa izwi ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvitadzo zvasunungurwa inzwa izwi ra Jesu fambanyi naye kudenga tigereko na Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu mbiri kunyenye ya mari ndinodawira Jesu ndinodisa zita iri ramuponesi Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita ra Jesu moyo wangu wanyaradzwa ngezita ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu ako iye achauya nembiri neupenyu tichafara kutaura ruponeso rwa Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Yesu go sindikube phakathi kwesilingo amaza ayaqhuma
nengozi ndifundise indlela Yesu Nkosi ndiqhube njengosana nakunina ungathulisulwandle amaza yatobela usithulani wena Nkosi yolwandle Yesu Nkosi ndiqhube kandinga selunxweme amaza ekembuza esitha ukuphumla ngayama kuwe Nkosi mandive usithi mina ndo hamba nawe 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 mandive usithi mina ndo hamba nawe. Toda kumuchingamidzai zvakare vana vaMwari apo muri kuita zvakanaka nekuteerera soko raMwari. Mukati mezuva ranhasi toda kutaura nenyaya yakanaka yamuchaita zvakanaka kana mukaiteerera. Panyika isine tariro tofanira kunge tiine tariro, nemhaka yekuti tariro igwinyiso yakaumbiwa nezvokwadi yazuro kuti itigadzirire kune ramangwana rakanaka ratinotarisira. Hope is anchored on the experience of the reality of the historicity of yesterday, so that it brings us to our expected tomorrow. Kwati chararama upenyu wakanaka, zvakanaka pazuva ranhasi, nemunguva ino, nemunyika ino, nemhaka yezvakatikomberedza kuti titaure nyaya inoti iyo ngatisangane pagwendo gwechinomwe. Let's meet on the 7th journey. Kana ndichitarisa nyaya iyi, panyaya dzose dzimwe dzose dzingeradzikwa, iyoyo ndo nyaya. Kana paine chinhu chinotaurwa naApostle Paul, inyaya yekuti iyo ive ine tariro, kwete vanhu vese vese asi yavatsvene vose. Yandakasungirwa nemachain. Tariro kwete kudzoka bedzi kwaJesu asi yekumutswa kwavakafa. Regai nditaure nevana vaMwari nditi that hope will mature on the 7th journey. Inzendo dzakawanda dzakafambiwa navanhu panyika pano asi hadzina kwavakavaendesa. Pane nzendo dzinokwana kuita 6 dzandoda kukaunta. Dzimwe dzacho unongoti denda ivepowo, dzimwe dzacho aiwa kwete, kwozoita 1 yandinomukoka kuti ngatisanganei ipapo. Jeni number 1, kana uri kuverenga mukati meBhaibheri, rinotaura negwendo gwakafambiwa nomwe murume ainzi Enoki.
aine 365 years akatanga kufamba rwendo, akaenda kusvika aenda. Asi parwendo urwu haana kuinda nemudzimai wake, haana kuinda nevana, akavasiya pano panyika. A good journey but yielding nothing, because yakasiya mhuri. Iyoyo journey aiwa kwete, asi Enoch tichamwana ako kudenga. I hope my Enoch hawana kurasa kutenda. Journey number 2 ijeni yaunoverenga pano mwe murume agere mumusha make, rukoko rinosvika. Abraham, simuka uye ubve pauri yavakaridhiya uende kunyika ndichakuratidza. Abraham anosimuka, aina Sarai, aina Loti nemukadzi wake navashandi vake, vanotora ngamera, vanotora hwai, kwakutanga kuenda vasingazivi kwaunoenda. Baba vavo Tera vakamboedza kuenda, asi vakafira muroad. Paul akutaura pamusoro pethat journey, anoti ivava vose vakafa vachitenda, vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa, vakatenda kuti ivo pano panyika vafambi navapfuuri, nokuti vose vanotaura izvi vanotsvaka nyika yavo chaivo. That journey nanhasi Abrahama akafa ari mumatende, angasati asvika. It's not the journey. The third journey, fambiwa nomwe murume pamazuva aJove. I don't like that journey. Ijourney yakaendewa naSatan kudenga achitsvaka kuzoroya Job nemhuri yake. I'm not part of that journey. I don't want to be part of it. Ijourney kudenga akatosvika, akatowana vari mumeeting, akasvika akakwaziswa. I don't want to be that one. Journey number 4 ijourney yaMoses. Moses akafamba, akaenda, akakwira pamusoro pegomo rePisga. When the Exodus was divided, when the Exodus was split into 2, Joshua akuinda nevana vaIsraeri, Moses akuinda naMikaeri kudenga, apanga amutswa kuakafa. Yes, it's a good journey, but I don't like that journey that split vana vaMwari into 2, that left Joshua to suffer on this planet. I'm not part of that journey. But however, Moses akaenda. The fifth journey that I want to talk about is journey gwendo kwakafambiwa na Elijah. Gwendo kwakafambiwa na Elijah. Elia, one day, aine muranda wake Elisha, vanofamba, vachifamba, vachitaura, vachienda, vanocrossa rwizi Jordan. Vacrossa. At that moment, kunoonekwa one chariot. Maybe that's why I wonder why kwakauya one chariot, there kwakauya 2 chariots. One for Elijah, one for Elisha. Kwakauya one chariot with 1 wagon. Ndomva yauya ikava splita. Nepo ikava splita into 2. Elia akaenda kudenga, Elisha akasara. I don't like that journey, that split. Vana vaMwari, the master from his servant. I don't like that journey. Asi kwaive gwendo gwechishanu, gwendo gwechisiki, gwendo gwechitanhatu kuri muNew Testament. Ugwendo ugu, Acts chapter 1 verse 9 na 10. Zvino vakati vachanongotaurirana, zvinotarira kwakauya makore, akasimudza Jesu, akamukwira naye, vachimuona achienda kudenga. I'm made to understand and believe in that journey. Jesu ana kuenda ari oga, akaenda with those few vakanga vamutswa kuvakafa, iye paakanga amuka akakwira navo kudenga as first fruits vekumuka kwaJesu nekukundiwa kworufu. Oh yes, finally uru rwendo rwuri nani? Uru rwendo rwuri nani? Rwakaenda nevamwe. Kuda mbuya vangu vaivepo, handiziviwo. Kuda tete vaivepo, asi ndichiri kunzwa
naPeter akuparidza pana Acts chapter 2 anoti iye guva reDavid riri pakati pedu, nekuti David asati akwira kudenga. Saka kana David asati aenda kudenga anoimba Jehovha ndiye mufudzi wangu, uru rwendo yes rwakaenda nevamwe asi haruna kuita nesu tose. Therefore no, I may not be part of this journey. 1 Thessalonians chapter 4 verse 16, nokuti shamene achaburuka kudenga nokudanidzira nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava nashe nguva dzose. Naizvozvo nyaradzanai namashoko aya. Mwari wokudenga akombore kuverengwa kweshoko. This is the journey that I want to talk about. Apo Jesu iye amene achaburuka kudenga nokudanidzira nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Hanzi vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Kana vachinge vamutswa tokumbana, takumbana. Paul anotsanangura achitaurira vaKorinde anoti iye nokuti ari ndokudzai chakavanzika hatingafi tose. Hazvina basa COVID has taken thousands, maybe millions. Hazvina basa cancer has registered thousands, maybe millions. Hazvina basa BP and malaria zvakaita nhimbe kupedza vana vaMwari. Asi chandoziva hatingafi tose asi tichashandurwa tose. Pakarepo nokubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nokuti hwamanda icherira. Ipapo vakafa muna Kristu vachamutswa nekusaora, nokuti ichi chinoora nechichi chinofa chofanira kufika kusaora nekufunga kusafa. Ipapo shoko rakanyogwa richaitika rinoti rufu rwakamedzwa nokukunda. Naiwe rufu simba rako riripi? Naiwe rufu rumborera guripi? Rakanditaura nevana vaMwari. That's the seventh day. Ndinoningirika pagwendo uku. Ndinoningirika nokuti parikutaurwa tunhu. Rega nditiumbe, ndinoda kutiumba. Paul ari kutsanangura kuti the Lord himself will descend. Jehovah pachake achadzika. Ipoint iyoyo. Ipoint. Unasati kuna mwana wasati wamboita vaenzi. Vasina mavisitors. Kubva kuna sekuru kusvika nanhasi hamusati mamboita mavhizita. Rega nditaure newe, tenda kuna Jesu umugamuchira ave Ishe wake namuponesi, nekuti zuva rinouya when you are going to have muenzi anokosha. Ishe amene achaburuka kudenga nekudanidzira nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga. Saka pane tunhu panapa, tunhu twacho ndetwutu. Ndiri kutarisa kuti vari kufa, vamwe vachizvarwa vachifa, kudenga kwakamirigwa nevashoma ivava, vana Mozisa nana Eria nana Enoki. Nevashoma ivavo ndo variko vakamirira zuva apo the ultimate journey, apo the climax of all journeys. Not a journey to Arabia, not a journey to Beersheba. No, not a journey to Horeb. No, not a journey to the United States of America. Kune ma toilets ne ma sewage. No, not a journey to China. No. Kune ma tunnel, a sewage. Kune ma septic tank. Not that type of a journey. A journey iyi gwendo gwekuenda mushe wakanaka wa Mesia. Kana ndichitsanangura, kana ndichitarisa this journey, unique as it is, ndoda kuverenga zvakazarugwa chapter 19, Revelation chapter 19 verse 11 inoti, ipapo ndakaona kudenga kwakazarurwa, ndikaona bhiza jena, naye akanga agere pamusoro paro akanzi akatendeka nowazvokwadi, anotonga nokurwa zvakarurama. Meso ake akanga akaita somurazvo womoto, pamusoro wake pakanga pane korona zhinji, wakanga ane zita rakanyorwa risina kuzikanwa nomunhu, asi naye bedzi akanga akapfeka nguo yakanyikwa muropa, zita rake rinonzi shoko raMwari. Hondo dzokudenga dzakamuteera
dzakatasva mabhiza machena, dzakafuka mucheka wakanaka muchena usina tsvina. Mumuromo make makabuda munondo unopinza, kuti arove marudzi nawo achaafudza netsvimbo yedare. Anotsika chisviniro chehasha dzokutsamwa kwaMwari Wamasimba Ose. Panguo yake napachidya chake pakanga pakanyogwa zita rinoti Mambo wamadzimambo naishe wamadzishe. On this one ndinoona rimwe ramazuva kana zvapera aita zvaguma azvifunga, mabhuku apetwa, nhoroondo yenyika ino yapera kunyogwa. Ndiri kuona inini chibwe chitedza iye pachake mwanakomana wemunhu achidzika, kwete ari oga asi aine vatumwa. I'm very much aware kuti azouya ari ega, anenge aine vatumwa, anenge aine Gabriel, anenge aine makerubim, anenge aine maseref, anenge aine vatumwa vamapapiro matanhatu, anenge aine vemapapiro mana kana vamapapiro mairi. Ndati anenge aine vatumwa vamadhoropito, anenge aine vatumwa veminondo, anenge aine vamatumwa vekuimba, anenge aine vatumwa vekubereka, anenge aine vatumwa vane simba, vanopenya semheni, vanorira samabhanangana. Paanenge achiuya ari pamusoro pebhiza jena, akagara pamusoro paro pakagadzikwa chigaro chirefu chakakwirira, akagara pamusoro paro. Sure kwebhiza kunenge kuine muswe, pamuswe iwoyo, sure kwemuswe vanoti uchiti ukasimudzwa nzeve dzikati kwangwava, bhiza rikatarisa kwarinenge rarayirwa kuenda. Sure kwacho kune chitima chavatsvene, uyai tiende. Haleluya! Chine mavhiri anoimba namapapiro anoimba, navatumwa vanenge vainacho vachitevera bhiza. Jesu mwanakomana waMwari, iye akanzi Alpha, iye akanzi Omega. Vamwe vaiti muzambiringa wakanaka, vamwe vaiti monde, vamwe vaitiye ndiye mucheka unofukidza zvivi, vamwe vaiti ndoropa, vamwe vaitiye ndiye mwanakomana wemunhu, vamwe vaiti anonzi Yoshua, vamwe vanoti anonzi Jesu Kristu, vamwe vanoti anonzi Mikael, vamwe vanoti anonzi Munaziri. Vazita ake ndizvozvo, chero nekwedu ataingarishaya. Iyeye Jesu paanodzika, achidzika nemumakungwe enyeredzi, achitsika bhiza richiuya. Parinenge richiuya, rinenge richigadzira mugwagwa unenge uchitsikwa namavhiri echitima namawagonzi acho anenge achienda mukuwanda kwazvo, to take millions of saints right from Abel kusvika kuchizukuru chomupedzisira. Iyo mimba ichazvagwa, hwamanda isati yarira. Ndoda kuti kuzivisei panguva iyoyo Jesu aine bhiza rake, anenge ari muhighway, highway yakagadzigwa namatombo anokosha, matombo etopasi nediamond nesmaragidno, matombo eberiri nejaspa. Rodhi yacho pachinenge chichitsika, iye inenge ichiwarura ichidzika pamusoro pebhiza. Pane paine rainbow yakanyorwa kunzi King Jesus. Paanenge achidzika mino yebhiza painotunga denga ramakore, denga remhepo, the atmospheric heaven. Zuva rinobva radzima, nyeredzi dzowa samaganga, kana dzawa samaganga, mwedzi uchatsvuka seropa. Ndo pari kunzi namupostori Paul, Ishe wedu achadzika amene nokudanidzira nehwamanda. Hwamanda painoridzwa that trumpet, pane mahwamanda enhingi embudzi, enyanga dzembudzi. Asi andiri kutaura pane hwamanda dzenyanga dzehwai. Asi andiri kutaura pane mamwe akambozogadzirwa esimbi ebrasi. Ndiri kutaura that trumpet inomutsa vakafa, nekuti dzimwe dzese mabhosvo akaridzwa parufu, hakuna wakamuka. Vakutaura hwamanda inoridzwa panomuka vakafa. When the army generals kana vachifa, panoridzwa hwamanda, but that trumpet has never raised the army general. There is one trumpet inoti ikaridzwa, kana yaridzwa vakafa vanomuka. Navakafa vachinga vamuka, vachimuka panoita bititi, batai batai bweshebindi, pane pasina kumira zvakanaka, because earthquake ichaitika inodzura, mabwe achitsemuka, makuva achikwatanuka,
vakafa vachibuda mundoda muimbi pana Ezekeri anoti ndakaona mapfupa in the valley of dry bones. Mwari vakabvunza, can the bones live? Ngomana akati handizivi, zvikanzi prophesy to the bones. Pandakaprofita kumabhonzo hanzi pakaita mugwebede zvichiita mugwebede, come on, zvichiita mugwebede, zvichidzoka chemusoro chakabatana nehuro chehuro chichiinda pamusana, chomusana chichibatana nezvidya namakumbo netsoka namaoko. Hanzi ndakaona nyama ichiuya mapfupa azalila gwebede. Kana aungana hanzi mweya wakapinda vakamira ihondo huru kwazvo. Mwari wekudenga ngaatendwe. I'm sure mai vangu esinati vanenge varipo, baba vangu Phineas vanenge varipo, mai Tariona vanenge varipo, I'm sure sekuru Ninga vanenge varipo, nambuya Ninga vanenge varipo. Ndinotenda shamwari yangu inenge iripo, namudhara wangu inenge iripo, mai mento anenge aripo akandidzidzisa kuverenga vhangeri vanenge varipo, inenge yabhaibai chale. Kubva runo takubva kwaana Netsai, takubva kwaana Tambudzai, takubva kwaana Rwauya, takubva kwaana kufa kunesu, takuinda kwaana upenyu, takuinda kwaana Garai, takuinda kwaana Nenyasha, takuinda kwaana Nesu. Ndokwatinenge takuinda tichibva tooneka panzvimbo dzamakuva tokwira. Patinenge tichikwira ndoona vana mai vachipiwa mukana wekudadira makuva, vanoudza chitima chinenge chakamira mukati memhepo. Mirai, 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 otendeuka otarisa guva. Iwe guva, kukunda kwako kuripi? Iwe guva, rumborera rwako ruripi? Hanzi vobva vatanga kupamhama paunenge vachikwira vachienda. I'm very much sure Abel anenge aripo, Seti anenge aripo, Kenan anenge aripo, Enos anenge aripo, Maharare anenge aripo, Jared anenge aripo, Enoch kudenga anenge akamirira mwana wake Matusera anenge aripo, Lamek anenge aripo, Noah anenge aripo, na Shem na Hem na Jafet wanenge aripo, na Arifaksad anenge aripo, na Heba anenge aripo, na Tera anenge aripo, na Abraham anenge aripo, na Isaac anenge aripo, na Jacob anenge aripo, na Joseph anenge aripo, na Benji anenge aripo, na Judah anenge aripo, na Ruben na Isaka anenge aripo, Simeon na Zebulun vanenge varipo, Dani na Gad vanenge varipo, Asher na Simeon vanenge varipo. I'm very sure panguva iyoyo even Moses paakafamba navana vaIsraeri vabva paKibrotatava vakayambuka rwizi Jordan, Joshua akagara navo. Asi Paul anoti dai akanga ati ndiyo nyika hataizoparidzazve kuti kune denga idzva nenyika itsva. Saka naizvozvo mazuva akaenda naSamuel akanga akamirira zuva iri, Gideon anga akamirira zuva iri, Samson anga akamirira zuva iri, Jefta anga akamirira zuva iri, Rute anga akamirira zuva iri, na Rahabi chifeve akamirira zuva iri, na Obed na Jese vakamirira zuva iri, na David ane mapfupa akamirira. Tese tinopinda muchitima chavatsvene. Ndakatarisa Isaiah chapter 5 verse 26 inotiyo simudzai mureza pagomo risina miti. 1980 18 April Zimbabwe yakutora independence yayo. Umambo wakanga wakuchinjana. Ndakaona Lord Soames, the representative of the United Kingdom, akanga aripo. Ipapo the frontline states wakanga varipo, Julius Malim Nyerere akanga aripo, Dati Nini Mdara KK akanga aripo. Ipapo I remember Robert Gabriel Mugabe akanga aripo, with all the cadres, the faithful sons of the soil wakanga aripo. Panguva iyoyo ndakaona vakomana vakaronga 21 gun salute, vakaronga 21 gun salute.
vakanongedzera pfuti mukati memhepo, ndakaona mireza yakuchinjana, mireza payakanga yakuchinjana, Union Jack ichidziswa chop chop, mureza weZimbabwe wakanga uchisimuka slowly, powerfully, royally, zvichiratidza umambo hwakudzika. Nerimwe ramazuva zvichaitika, achasimudza mureza kune vari pano panyika vakatengwa neropa raJesu Kristu. Vachaziva kuti uyo mureza ndowei, vachazviziva kuti imwe mireza yese yakudzika. Kwakusimuka mureza wakasimudzwa paGolgota, kwakusimuka mureza wakasimudzwa paKalvari, kwakusimudzwa mureza unosanganisa denga idzva nenyika itsva. Ipapo tichataura ndiye Jesu atakamirira. Tobva tapinda muchitima chavatsvene, vana madhuve nana man'uve, vana mapofu, vana chihera nana chihororo, vanobva vapinda. Ndati vanenge varimo vana masivanda, vanenge varimo nana manyati, vanobva vapinda. Kana tapinda taimomo mukati mechitima chavatsvene, Jesus is gonna make a check. Achabvunza Gabriel, is everyone on board? And Gabriel will send the tune to the angel. Mutumwa akakuchengeta, pawakachengeta vhangeri, naivo vese vachakonfema, vese vapinda vamukati memacharioti. Bhiza rinobva ratena rotarisa kumabvazuva kwarakabva nako. Chitima chinobva chaita follow. Pachinoita follow, bhiza richitsika pamusoro pehighway yakanyorwa kunzi King Jesus Highway. Ndati pamusoro paine rainbow. Yes, bhiza rinenge rakuenda. We are asked ipapo, fasten your belts. Kuenda kudenga. Yes, it's not as near as you think. It will take 7 days. But I know a rocket at more than 500,000 kilometers an hour inotora 54 years kuenda panyeredzi. But you are going to take 7 days. Fasten your belts. My brother, fasten your belts. My sister, takuenda kumusha kwedu, kumusha wavatsvene, as we shall ascend to go. Chichimba mutsvene, iye akanga aripo, ndiye Jehovha wehondo. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Kuda ndinenge ndiripo, handizivi ipapo, ndinenge ndoimba, kumusha kwakasununguka. Vagari vekumusha vanondidaidza. I don't know. Kuda ndiye ndichimba, rumbidzai, hallelujah, hallelujah, rumbidzai, hallelujah, hallelujah, I don't know. Tinenge takuinda kumusha wavatsvene, pachinenge chichikwira, chichienda, chobuda muatmospheric heaven, chopinda mumakungwa enyeredzi, mumana Andromeda galaxy. Tinenge tichita sightseeing picnic kamahara, hero yorova munana Milky Way, pajena guru, ukaona mhino yebhiza yatarisa paOrion Hall. Ipapo woziva kuti takupinda kuJerusarema idzva. As we enter, tichidarika ipapo, vatsvene navatumwa vachiimba, tichanomira mbichana. One moment outside Jerusalem. Patinomira ipapo, vatumwa vachatumwa mukati, vanotumwa mukati, vonotora something. Pavanodzoka, umwe nomwe ngirozi inoziva wayakachengeta, inouya necrown. Crown yakagadzigwa nematombo ejasper, etopaz, ediamond. Zvichaenda nekuti iwe uri kunogara which foundation in New Jerusalem. Kana iri jasper foundation, you are given a jasper crown. Kana iri topaz, you are given a topaz. Kana iri beryl, you are given a beryl. Kana iri crystolite, unopiwa crystolite. I don't know kuti ochapiwa tobva tapfeka, patinopfeka malights eJerusalem will be kindled. Anobva alaita otanga kuflika pamagates eJerusalem, pakanyorwa zita raRubheni naJudha naAsha naBenjamin naJoseph naManase. Pamagates eJerusalem pakanyorwa, those names are written in gold. Pakanyorwa in gold, panobva patanga kuita malights, pachita malights pamusoro every gate, ari 12 gates, panobva panyorwa kuti welcome to Jerusalem, welcome. Pachiflika, welcome to Jerusalem. As panoflika Jerusalem marese robvara nemafoundation, robvara lighter. Parino lighter, Jesu crown yake in all the 12 stones.
dzese dziri musoro make ndo crown yake. Saka inobva yareflecta Jerusalema. Kana yareflecta Jerusalema zvoreflecta pa crown yobva yareflecta pa crown yangu, maybe neyako. Kana zvareflecta back into Jerusalem. Kobva kaita triangle. Pazvinodaro Jesu anenge ari standing right there, anenge aburuka aripo pamusoro pebhiza. He looks behind. Paanoita look behind, obva adaidzira saints, attention. Tobva dati wa, tobva tamira at attention. Obva ati ize, tobva dati ize. Obva ati by the left, quick march as the saints go marching in. Left, right, left, right, left. I will be there in the number. Patinopinda mukati meJerusarema. That's the 7th journey. Takupinda musho wakanaka wa Messias. Patinopinda, welcome table is already set. That table is of gold. Mwari ngavakukomborere. Baba wedu vari kudenga tomutendai nokuti muri Mwari. Tine tariro iyi. Hongu utsi wapfungaira. Hongu nyika yanganduma. Hongu zvinochemedza misodzi ndonhaka yedu. But kwasara one more journey. Gwendo gumwe zvinofanira kuitika. Chinoora chopfeka kusaura, kutambudzika koshanduka ove mafaro, kufa kwova upenyu. Takatarira kuna Jesu. Gamuchirai vana venyu vanokugamuchirai saishe namuponesi wavo muzita raJesu. Amen. Hallelujah,
Damirira Jesu kone chenga meza kumusha wake wekunenga Nguwa chenga nema remba neshirema wakayenda kukatirira Damirira Jesu dakomerera Tino dako mama mwenye kaya leza Lewana wamari wedu Neko ye Maria apote Chafamba wedu pone Yesu wora Jesu Nokumirira Namirira Imi Jesu nako